Mhuri yeZimbabwe tadzoka zvakare muno mudare rasekuru Amadu. Kune chiitiko chiri kunzi chakaitika chinokachamadza chinoshamisa. So tadaidzwa kuti tigotore news kuti dzisvike kuvanhu. Sekuru Amadu, makadini? Ndiripo, makadini henyu vazukuru? Aiwa, tinofara. Tichangoda kuti mungotiudzawo muchidimbu kuti chii chakaitika kuzoti muzosvike pakuti daidza muzora nhasi. Nhau iripo yakaitika vazukuru. Tine vazukuru vangu vari apo. Muzukuru waye akauya pano. Pane vhiki mbiri. Auya pano. Akati sekuru, ndakabirwa laptop. Laptop yakabiwa mumba. Asi handisi kuziva kuti yakatora laptop iyi ndiani. Akataiwa zvakanaka muzukuru. Zvikanzi sekuru laptop yangu ine zvakakosha. Saka ndikuchemera laptop iyo dai yange yadzoka mandibatsira. Ndoita kuti ndikwanise kurarama nemhuri yangu bosi ndiyo kubasa. Akataiwa zvakanaka ndazvinzwa muzukuru ndokubatsira. Kana wazvipira wasvika pano padare rasekuru, sekuru anokubatsira zvauri kuda. Shuwa ndakamupa mishonga yangu. Ndikamuti aiwa. Handiwa takapinda mumba. Zvikanzi wangu akapinda mumba. Ndikati chitora mishonga uyu wandikukupa. Wanosvika ikoko mumba kwako ikoko. Utsvaga mbiya yako. Woisa marasha ako, woisa moto, upfuta. Utora mushonga uyu. Uchitaurira imomo kuti izvo munhu akapinda muno mumba akatora laptop yangu mudziyo wangu. Aiwa ngadzoke nawo. Zvinenge zvamuwana ikoko handinei nazvo asi chandiri kuda chi? Laptop yangu. Munhu uyu kana adzoka une zvawanzwa unofanira kudzoka papi? Pano. Uchinditaura kuti sekuru pane zvaitika. Alright. Regai tiende kune muridzi akabirwa laptop. Mukoma makadi Asimba wangu. Aiwa, tinofara. Tinechikumbira kuti motipo zita renyu rakakwana. Zvichida zvakare nekwamunogara kuti munogara kupi? Zita rangu ndetwa Franki, ndogara kuMaronde. Chii chakaitika mukoma wangu? Chakaitika ndechekuti uyu ishamwari yangu. Inotamba tesi. Saka dhoo rangu andikuziva ndogara ndisina kukiya ndogara kumba kwabereki. Saka unzoenda kuti kubuda kuti tienda kuPawa. Saka yakazodzoka nerweseri. Asoba laptop mumba. Saka pakazodzoka ndobva kuPawa manheru ndisosvika mumba ndikonamba musina chi laptop. Saka uyu paakazoba laptop abva aenda ambadzoka kuti kubva kwatanga tiri. Indakuzobvunza boys ndabirwa mumba asi munhu andibira ndikafamba hangu wanoenda zofamba ngaasazondinanga kuruyi. Ngomana akanga toripo waitonibatsira kuti kana kutofamba kana kutodiwa mari ndokubatsira kuita sei? Kubhadhara. Famba. Takatomunanga mwana, takatomunanga murai ndikatomurova mwana wanga wasiriwa. Titoti ndoa imbavha. Mbavha dzisiri dzipi? Dziridzo dzidzi. Ndokuzosvika pakutsvaga namba dzasekuru. Baba vatomhondera kuti mwanangu kwatanga kuita zvekuenda kumatare uchiri mwana mudiki kudai so ko paunozokuronda ndikati apa pane kurodzwa nemidziyo kuti midziyo ndinoita kuti uite sei imi nemi tidye pano ndionesa kuti apana vana kuchikoro. Baba mvangonditi vatoramo mva vaita sei vangoti achita zvaunenge wafunga iwe ndiwe muridzi wechi wemudziyo. Maishandise chii laptop? Laptop ndinoita zvekurodhesa mamusic nekugadzira mafoni. Ndiani chifratista mafoni yangu. Alright, endelea mberi. Tavira wangu ndo manato kuti asawira inda kuenda. Ndimutwa ndakatoenda ndicho ndakutokwira basi kuenda kuHarare. Akatoniperekeza akatonisiya pabaso. Akatondingera tumaputa akanoti achienda uchita sei? Uchinwa. Munhu anofanira kutogadzirwa mbavha dzofanira kugadzirwa dziite sei? Dzipfidze. Ndikadai kuHarare kuno ndo pandanga vafonera sekuru. Sekuru bwanipa madirections kuti famba so. Namba dzote ndakatodzitora paredhi utatu. Ndobva tatouya kunoku. Ndobva ndakasvika sekuru ndobva ndavatsanangura nyaya yangu. Sekuru ndobva aita zvavakati indogadzira so. Ndobva ndabvunza ndikati ko muripo ndikati zvikanzi muripo unozouya kana munhu aita sei? Abuda ega nokuti ndikatanga kuti ndipe muripo uchafunga pamwe ndezve
kuchira vanhu mari. Ini ndinobhadhara kana munhu aita sei unopa muri kwangu kana munhu uya adzosa chinhu chako wanacho mumaoko mako. Bva ndokuya kwandakaita kunoku. Bva ndanosise kunobva nditi akuona panopera 7 days pasina munhu anenge auya kusina chawawana unewo sopu dzako kumakati angu ese kana machira unewo ita sei wopisa. Ndakatoenda ndingoti zvinhu zvekuharare izvi kana ndakatosvika kumba baba wakatonditi wabvisa mari kai kuti aiwa mari handina mari ndakambobvisa baba ndangoenda chete chana mari ndakushandisa ndeyangu mari yangu ibhasi chete yekukwira kumarondera nekuya nekudzokera. Ndikangoti mheni tichangu uno iye wacho waitombe ndakatondibvunza wadzoka here ndikati ndadzoka ndagadzira chichi mune yamheni changu ndakungomirirawo mazuva andoita sei andakaudzwawo. Saka musi wedhiri chi6 ndo pakazoyasavira wangu mukadzi wawo akungoti baba ndakavira amene zvikuita kuti munyumba kwangodona ndakuenda kubasa makusini abadona payati asadona payati ari kuvhumuka ari kuti laptop ngati ari kuti laptop chiko zvanzi angoti laptop ngati inanzi zvakabuda kuenda kubasa ndivondira kuti chi kubasa kuya futi zvanzi asavira uya mune zvikuita bhuru nyumba ubva tatobva newe shama dzedu ubva taenda wapi ndangosipongomana ari kuti chi ari ngovhumuka vhumuka ari kuti laptop yangu ndakatora ndibva ndangoti izvi ini handichazvikoni sekuru akangonditi kana munhu atanga kuita zvaanenge akuita anoita sei. Zvii zvamakauya nazvo mimi kuna sekuru zvakazopa kuti vagadzire pamakataura kuti mabiro zvandakauya nazvo inini aina ndachandakangwena ndakangoya ndiri inini chete ivo ndivari kuziva magadziro avo vakaita ivo. Regai timboende pane mudzimai ane murume akaba laptop. Mama makadii zvenyu? Aiwa tinofara. Tingachingokumbirawo kuti muzivise vatadzi zita renyu uye zvakare munotirondedzera kuti makamboona here nezvelaptop murume wenyu akasvika nayo here chii chakaitika mutitsananguriro manzwisiro enyu. Zita rangu ndinonzi Privilege ndogara kumarondero. Ini muchidimbu munyaya yelaptop laptop ina handinakuiona asi chakazondikashamadza ndakaona asawira vangu vakangoya vachitaura asawira kumba ndaita sei ndabirwa. Ndokubvunzawo murandarume wangu kuti ko imimi asawira vabirwa vamwe vari kupi zvikanzi taitotese kubhawa asi akazongoti ndabirwe chi laptop. Chirudziko akangobirwa laptop asi munhu wekuita sei wekuziva akangopa laptop chete achitombo asawira vakatoti shuwa asawira mumba mangotorwa laptop chete hamuna chi asi nini ndiri kurwadziwa asawira unoti haine ndiri kurwadziwa asawira ili munhu iye ndinoda kutomindira ndoda kutomugadzirisa ndikati ashuwa munhu ngaite sei ngaagadzire. Tisingambofungirawo vemumaraini kutoti asi nhingo iyoyo akatora asi nhingo yakatokone muchibure munonyanya kuzobuda muchita sei muchionekwa nevanhu muchienda kubhawa saka makaonekwa pakubuda kwamakaita sei makaenda kubhawa. Zvikanzi asawira inini ndiri kurwadziwa ndopakuraramira vana vangu saka ndoitawo sei ndopandoraramisirawo vabereki vangu saka ini ndodii kana asawira munhu ngaagadzire. Ine ndakatodaro kati munhu ngaagadzire kana akutofa cheko ngafe kuuraya mumwe munhu hakusi kuuraya munhuyo. Papera mazuva day 6 ravataura ivo asawira kuti day 6 avo vakubuda kuseni vakuenda kubasa ndakungonzwa panzi ge laptop ndobva ndamhanya kochii nokuti laptop zvapera zvakadaro ndone kuti munhu mumba futi adona ge ndindakaitola laptop ndinakapa ndamhanya asawira zvekuti asawira venyumba kuti ndindakatora laptop handichanzwisise uyai asawira vana kuuya ipapa vanonditeera vakazoteera kuti radheri mangwana vanje munhu wangu angasatauri raikiri chi7 racho munhu wangu angasatauri ndakasawira chokwadi ndicho chekuti sawira yenyu ndiyakatora chi laptop nekuti zvakuti laptop aiwa zvikanzi ainasawira chekutaura handina kwandinonotaura kwandoziva ndokwandakati iye ndiyenya kuti enda munhu ngaite sei anogadzira isande kwasekuru. Imimi semurume wenyu ngatiti tomboti vamwe akatengesa laptop haanawo here mari hamunawo mari yamakaona kuti murume wangu
anozvigara ane mari yakadai but kuzvezvinwa kuti yawandisa kana kuti akauya akatenga chimwe chinhu kana kuya akadhakwa zvinoratidza kuti ane zvaakatengesa laptop. Inini ipapo ndingataura kunyeba kuti akambotiratidza kuti munhu ane mari yakawanda kana kuti ane mari shoma semari yaanongoyomba semunhu anoita basa kuti everyday anenge achingoyo nemari pamwe munhu akada sandondizive zvakawanda akaenda pakundivanzira ende zvinhu zvakatozozikana ndakatoziva kuti zviziva through mukudonha kwakaita sei kwakaita isitatoro tichitopumhawo vanhu vomumaraini tisingazivo kutosahwirawo ndiye akaenda umba kwasahwira akanotorawo ndakatobatikana ndichoti asahwira shuwa asahwira vangazviti asi vanga vada mari yakawanda krismasi kani shuwa wanga anobire mimi asahwira ndandatombozira kana mari yekuti ndingambode muchikwama kuti mamune mari yakawanda ndinganyeba asi ndakazoziva kudonha kwavakaita payadhi wauda kuenda kubasa ndopandakaziva kuti murume wangu saka ndiye angaita mabasa kunasahwira wake kuba laptop iyoyo. Saka wadonha kudaro chitoda kunatsonzwisisa kuti inini ndimuri mukadzi wacho nawo chii chiri kuitika pavari vari kugona kusimuka here vari kugona kutaura chinyatsotsanangura chii chiri kuitika pavari. Kubva day 7 iroro hapana kutaura munhu watakutoti takutotongosenga kutopindura vanenge vachiita magiriri vachibhina hapasisina kutaura vanenge vakangonyarara. Zvese nokuenda kutereti takutovabatsiridza. Alright. Touya kuna baba. Toda kuti mungotaura muchidimbu baba. Mungotiudza kuti ndimi ani. Mungotaura manzwisisiro amakazviita. Inonzi James. Manzwisisiro andakazviita ndozvekudai ndambopa chioni kune mwana wangu kuti taisaona shamwari dzaunongoti uyu shamwari watamba naye waita close anongosvika mumba umo dai ndambomuudza zvakadai. Saka maonero andakazviita inini uyu akazviitisa musi akataura kunzi yabiwa kuti laptop ndakuya ndakuchifambira ndakabvuma kuti anondini anga asingasvike paari bhozi akanyatsozoona kuti isu tiri kuuya kunoko anditi asi iye aitove neconfidence ngaenda ikoko hamene kuti pamwe aifunga kuti zvati kuenda kwatakati kuharara hapana zvinoitwa ikoko asi ndaitoziva kuti muchiwanhu makaipa munhu anogona kuita sekufa kana kudai zvino ndakutonzira tsitsi munhu ini pachangu ndinyakubereka zvakutondirwadza akuita kunge mwana wangu animaona ndakutorwadziwa kuona kuti munhu wanda aimbosvika pamba baba makadii zvino akurwara asi madzimai akunetseka hapana anoshanda ndiye madzimai anoenza chikafu kune madzimai ndiye zvino vanopa vanhani chikafu kumba kwavo animaona. Tapanzisa touya kwamuri sekuru Amadu. Ndanzwa pachinzi hamuna mari yamakabhadharisa vanhu ava vakavavimbisa imi kuti maakugadzira kana zvinhu zvaita mabata mbavha ndeyo ichai kuzoita se kuzoripa ndizvo sekutaura kwaita mukoma. So mubvunzo wangu uri pakuti ngatiti avo varipa vacho varipa vacharipa kwamuri kana kuti zvichafamba sei? Wabvunza zvakanaka muzukuru. Inini ndinozvigamuchira nokuda kwokuti ndakati pavakauya vazukuru ava ndina chandakavaripisa. Semunhu akauya nedambudziko rake bhozi munhu kana abira zvakafanira nemunhu anenge afirwa. Ndikamuti aiwa ini handikuripise asi ndicharipwa. Mbavha yako yasvika papi? Yasvika pano padare rangu. Saka nhasi unoda mbavha yavo vasvika naye papi? Pano. Kureva kuti mbavha yavo ndabata pandakuda chi muripo wangu. Alright. Kana muchinge mapiwa muripo wenyu imimi mukoma wangu zvakare hatisi kuziva panhau dzelaptop yenyu muchaida kuti idzokere vanhu muchaida kuti zvifambe sei mubhadharwe laptop yenyu kana kuti muchaida kuti zviite sei? Ndingoda laptop yangu ndingoda. Saka zvareva kuti pakabviswa laptop sekuru wakapiwa pfuma yavo muchabva masunungura dambudziko. Ndingoda laptop ndingoda zvekuzoti sekuru magadziro vakaita ndivanoziva magadziriro avo ndingoda laptop chete.
Uyezve ipapo tinoti pfuma yangu kana yabuda munhu wavo ndinomugadzira kuti aite zvakanaka. Alright. Zvinotora nguva yakareba sei semuenzaniso ngatiti muzuva ranhasi wakwanisa kubhadhara laptop yemunhu pfuma yenyu mapiwa kuti munhu azodzokere chaipo chaipo zvinotora nguva yakareba sei? Right, mushonga wangu iri muzukuru ndindiroziva nemabikiro andakaita, saka ndikutoziva kuti iyo zvandimaona wauya muno kana wauya muno nemagadziro andakaita ndichaurona mushonga wangu zvishoma shoma kuti akwanise kuita sekunyevenuka, because mushonga wangu iri unokwadza unotouraya, asi ndichanyaona kuti zviite chi zvitsike zvishoma kuti munhu aite chi zvakanaka akwanise kudya anditi. Asi mudziyo akaba ngauite sei ngaudzoke, ndizvandoda mudziyo ngauite sei ngaudzoke. Kana wadzora mudziyo ndichakwanisa kundigadzira kuti ndiro zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka. Asi akasarega mudziyo ukasadzoka dambudziko iroro haripere, namba riri papi riri pari, ende ndotosvika kutouraya nokuda kuti vanenge vasina kuita sei, vanenge vasina kudzosa. Saka ini chandiri kuda laptop iyo ngaidzoke. Yadzoka laptop wabhadhara, ende vanofanira kuuya naye pano pasekuru Amado ndichiona ndorewa pfuma yangu yebasa rangu randakaita, ndichigadzira munhu wavo oita zvakanaka. Ndamugadzira ndaita zvandinoita inini, ndinovapa 3-4 days munhu wavo anenge akutofamba zvakanaka. Touya kwamuri amai vane murume akabaya laptop, kufunga kwenyu zvichafamba sei? Okay, saka hama dzemurume mange makaziviswa zvinhu zvakaita murume, nekuti handiti murunzwa kutaura kuita sekuru kuti kana zvakaramba zvakadai zvinogona kukonzera rufu. Mungadai mazama kuti mukwanise kutsvaga zvakakasika mune zvipfuyo kumba. Alright. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe, tiri kuno kwasekuru Amado. Ndofunga nhau yese mainzwa zvizere kuti vanobata mbavha dzinenge dzaba. Chinhu wani chandanyofarira zvangu ndechekuti sekuru Amado wataura kuti kana vakagadzira munhu kazhinji kacho munhu akabirwa hawanzobvunza mari, vanongogadzira wozoti kana mbavha yacho taibata ichatipa pfuma yangu yokubhadhara zvakare, iwewe munhu wacho aita sei abirwa. Handi ndizvo sekuru? Ndizvo zvangu muzukuru, ndo mashandiro andiita. Ndoda kuti vazukuru vasununguke kubatsira matambudziko avo kana wabirwa. Mbavha ndinobata, asi chandinokumbirisa ndechekuti ruzhinji rwevana veZimbabwe nevari kumwewo kunze kwenyika, kana wabatirwa mbavha yako chirega kunonoka kuya nembavha yako papi pano. Ukatora nguva usina kuya nembavha yako pano inofa. Ndoda kuti mushonga wangu ininika ukadarika 14 days mune handichamugona papi pano, ende asisine yangozi yako. Ashandikuda inini uya kana waona kuti udabatirwa mbavha yako ndokubatira mbavha yako, uya nembavha yako nokukasira papi pano, ndichaichaja ndega ini mari yangu. Handiwo kuda mudziwa unongwabirwa, handisomba kuti iwe ndochabhadhira mari yangu yemushonga wangu. Mushonga wangu mbavha yako ndoichaita sei, ndoichabhadhara. Saka iwewe kana wana mbavha yako yabatwa chiuya pana sekuru. Ukangowanza chete kuti ina handichada kuenda kuna sekuru, mbavha yangu ndaibata, izvo zvako kwaurizo. Okay. Ava mai mbuya vari apa tinangoita taziva kuti ndiani. Mbuya makati azongopedzeka vhidhiyo yese musachamataura. Imi ndimi gogwani kana kuti mbuya? Ndinonzi mbuya Amado. Mbuya Amado. Alright. Munenge muchishanda basa ripi? Kazhinji sekuru kana mudzimu wasvikawo wechirudzi nechiturikira. Alright. Neshono kwazukuru. Alright. Aiwa, tinotenda. Zvakanaka iyi mhuri yeZimbabwe ndonyaya yange tinayo muzuva ranhasi. Pari zvino ndotichisarai zvakanaka.